ranga ringori passport rine passport remhando Black Horse saka rararama kubva 2004 saka apa manje apa ndinotsanangura ichitana kuti mabhasikoro zvakamira sei tingoona zvinhu zvakawanda isa umwe hatisunzisa kuti zvacho zvii ende hatisunzisa kuti chii zvakamira sei pabhasikoro iri ndongofarira zvekumodifya zvinhu saka bhasikoro iri ini ndofarira music saka ndakangoti zvinofamba nebhasikoro regai ndiite kuti bhasikoro rangu ringe rine music saka kuti ringe rine music ndatanga kufunga kuti richada moto ndikafunga kuti ndichadosada kana kuzochaja mafoni ndova ndazofunga kuti but bhasikoro iro rira regai ndibva ndazoripedzeredza zvakawanda so that rinenge rakufamba like motorbike saka ndobva ndatanga kuchibuilda saka zvinoitika ndezvekuti iyozve ndichikurigadzira asati rapera because zvikwanisiro ndinenge ndisina zvese zvakaungana kana zvaungana ndira kuti isati injini yemotorbike tobva taisa mashock absorber emotorbike nemavhiri emotorbike tobva taconnecta dashboard ramuri kuona iri rakatosetwa chete saka pachasara padashboard apacho tikaisa engine tauchireconnecta kuti riride kana tichitravela rinenge richirida kuti rifambira makilometers akati per hour tengita kuti yangu inoiswa zvakati nazvishowa ipapapo neoil yangu inenge iri musambo mangu inoisa mechanism iripoto necharging iyo ichange ichirekodha saka pakanzi beam apa light red ichaisa headlight richange richibhima richidhipa richidai saka ndoperinenge richirida ipapapo saka pari zvino apa pane malights akaita se aya rapa ari kutoshanda here kana kuti pari kungoshanda hapo kalight aka kari kushanda hako but hakawanyatsi kuona ba tinoda kushaya mari ndikawaita light ndoda light inonyatsa kuvheneka chaizvo apa tangoitira kuti zvingooneka kuti kune chiri kumberi saka pakumodify apa imimi izvi makazviendera kuchikoro here kana kuti zvamakatongozvarwawo here makatongomamoto izvi handina kuzviendera kuchikoro kuti ndakaenda ndikaita zvakati but zvingori mandiri ndongofunga chinhu changu kuti ndakugadzira chinhu chakadai handina kuenda kana kucollege kana kuchii nekuti vazhinji vanogara vachikuona ika muine bhasikoro iro riri muchidarika ndokuzikanwa kuti marusape munomu vakawanda vanozivai nenyaya yebhasikoro saka mwana vachifunza kuti akuru ava harireme here bhasikoro rinorema sofa kwandati ndaenda naro richirema kudai ndaenda kunyanyadzi ndikaenda national ndikaenda kwamutare ndichiuya but kana ndazoisa engine zvinondifundisa kuti ndine ndisingastraineki ndinenge ndakungoisawo key on chokutanga kutinhira chakutodriver kuenda because kana richinge rapera chaisa mavhiri kumashure ane tumashocks saka anenge ari flexible anenge achidai mashocks iwa saka zvetinoita tichisvika pagiveaway kana parobot tinoreleasa sekalivha kamuri kunaka ndo zvikachashanda tikakadai kachareleasa tumavhiri kanopressurize pasi saka tinobalansa bhaiki rako saka unoramba wakangogara uchadziki pasi kudai kana wakuenda wongotulifta tinopapinda mukati then nedambudziko rekunaya kunoita kunze tichamodifya maglass uku neuku ekuti tikapfanya switch saizvozvi tikadai anokwira kudai akakwira kuenda mudenga achaflasha newind screen inenge iri apo
saka tichaisa mamaundi 2 kumberi 2 kumashure. Saka kana iri nguva yekunaya tinogadza ka500 kana vanobva kaenda koflata maglazi vabva koflata. Saka munenge mamukati zvekuti zvinhu zvangu hazvichadini hazvichanaiwe. Then ventilation yangu zvandakaseta izvi ndo zvichapinza ventilation because munenge masiku. Saka mhepo yangu panenge kafeni kamuri kuona kari panapa kadiki tichaisa feni hombe. Alright. Kare apa tikatokaisa on saizvozvi tatoisa on mhepo kana kari kutotenderera kurana. Saka kachisaka mhepo kachifuridza kaichipinda nemunhu. Alright. Saka magetsi aya ebhasikoro iri ndimi makaita zvese zvirapa apa apana akakubatsirai? Handina ndini ndakatongoisa apa pachapinda hot air inokwira pana pamuona pachinge pachisaka hot air kubva paengine ichipinda mukati kana kutomora zviyazvo. Saka ndichaisa maindicator, ndichaisa mabraking lights, zvakawanda. Ndichaisa alternator nefan belt. Saka kana taakutravela kana taakutravela tinodzima switch sepanel yamuri kuona. Tikadzima switch kudai tatokata moto uri kuibva kusola tobva taisa on moto waakuya nealternator. Saka kana taakutravela chakumhanya chinenge chakushandisa alternator kuchaja battery. Saka battery redu unongoramba rakadini rakazara manti. Muri kuona apa voltmeter yedu iri pa 13 point ndo moto urimo. Saka battery redu hatiri ridone. So sola iri papi apa? Sola iri kumashure. Ndo iri panapa. Iri ndo speaker racho rinenge richirira. Speaker iri iri maside mutori nemamwe futi maspeaker nerimwe riri kuseri. Alright. Ko battery redu racho manje rinozobata moto. Battery redu rinogara apa rakatsikirirwa bati harichachengeti moto. Saka ndakambotsvaga sandirauribvisa rirapo ndobva ndambogadza iro ripaapa. Saka so far kushandisa iri asi handipo panzvimbo pari kufanira kugara. Then vazhinji vanenge vaida kuziva kuti pane vamwe vakambobvunza tisati tataura kuti uyu ane mhuri here kana kuti izvi zvinofamba sei? Mhuri yenyu yakamira sei? Mhuri yangu ndine vana 5. First born anonzi Nyasha Kumbuyani. Izvo zvaari kuUCT ari kuita agricultural science. Second born anonzi Mike Kumbuyani ari kudzidzira motor mechanics. Third born anonzi Salom Kumbuyani ari form 4 paVhengere High. Then fourth born anonzi Pauline Kumbuyani ari form 1 paVhengere High. Fifth born yangu iri grade 2 inonzi Simabi Kumbuyani ari grade 2 paRujeko. Ndio vana vangu handinavo. Ko imimi pakudzidza apa pamakasvika papi uye makadzidza zvipi? Nekuti kuona panapa muri kufarira zvekumodifaya nekuita zvemagetsi. Right. Inini pakudzidza ndakadzidza kusvika form 4 O level ndo yandakagumira. Saka ndandine shungu yekuita zvemechanics. Ndakakumbira umwe mukarati aigara kwaMutare ndikati ndaikumbira mundidzidzisewo basa remaoko rekugadzira motikari remotor mechanics. Kuti mari yekuti ndiende kucollege handi. Ndaida basa rekuti ndikadzidzirawo rinogona kuzondichengeta pamwe. Saka ndakashanda nemukarati achindidzidzisa kugadzira motikari. Saka mukudzidza kugadzira motikari ndandisingapiwa hangu mari. Ndaingoda ruzivo kuti ndigone kuzoona chinondibatsira. Saka pfungwa yangu yanga iri yekuti kana ndadzidza kugadzira motikari kana ndichida kuzoemployiwawo navana Samubhadhi ndinoenda kuita zvekuapply kunyora matrade test aya kuti ndigone kuwana chitamba kuti ndiri class ani motor mechanics. Saka pari zvino motikari tikatokupai apa munogadzira? Ndinogadzira pati zvandiri kuzama kuda kuronga nezvekuti kana Mwari vandibatsira ndanichida pekutangira. Pekutangira kana pekutangira kutsvaga maspana zvishandiswa kuti nerimwe zuva ndinogona kutanga kuzviitira zvinhu zvangu. Saka toti imimi mawana munhu atinoda kukupai maspana kana dati toda kukupai bhokisi racho rakazara rezvekugadzirisa. Mota ikatouya ikamira apa izvezvi munogadzira? Ndinogadzira.
musati izvezvi hamusi kugadzira mota, kuita nezvo izvozvi ndiri kuita zvemalandscaping nemagardens emaruwa neloni, kusima loni. Saka ndine ndichitsvaga vanoda kuitirana neni macontracts. Saizvozvi ndine contract yendiri kuitirana nePanmat Bakery. Ndinoitira magrounds avo kulandscape nekusima loni nemaruwa. Saka ndinobva ndaita zvese. Vanhu vakandipa contract tinotawirirana kuti kuamba kulandscape kwacho, kusima loni, kuimaintaina nemaruwa, zvese zvinoda kusprayiwa, kudini, kukata, zvese ndine ndichiita. Tawirirana certain amount yekuti kupera kwemwedzi nendigorawo kamari kakati. Potomboti pane vari mudzimba vanenge vaida kuti mungovaitira malandscaping, macharges enyu anonyanya kutambira kubva pamari zvichienda pamari? Macharges angu pama-low density, ndongoti especially ma-low density ndinotangira pa$75. Zvina zvichidependa nekuti ndezvipi chaizvo zvaarida kuitirwa. But charge yangu inotangira pa$75. Mumamedium ndotangira pama$60. Right. Toti isusu tawana anenge atibvunzawo kuti baba inini ndoda kuti ndivabatsire pane zvavaroda kuita. Munhu yaanokwanisa kubata ipapo? Anondibata pafoni dzangu dzinoti 0776 164 984. Kana adzirasa akangobvunza chete pandoshandira kunyanya paPanmat Bakery, akangosvika kuti tsvaga munhu akati anondopendanokuwana. Right, tisati tapedza tinoda kuti mumboti rovera mangoma. Tanzwa apa masvika apa mamukiro wamangoma ndizvo zvamhanyazonzwa kuti mangoma aya anosvika kupi? Alright, vanhu vambonaki handitika zvimweni zvezvinhu zvatatasiya. Aya mapotsi amuri kuona aya tinomashandisa kuchaja amafoni. Saizvo tikabayira apa rine rimwe poti riri apa, saka tine mekuchajira amafoni makawanda. Tochajira apa, tochajira apa, togona kuchajira panapa. Saka takangotira kuti panguva tinogona kuchaja amafoni akati wandei. Saka switch yeredhiyo yedu ndeiri panapa. Power on. Music. redhiyo yedu side kuno ndo pane flash apa. Itira kuti vanhu vambonyatsorwa mangoma vachiona kuti kuti vakawanda vanongobvunza, vamwe vazhinji havasati vambotaura nemi vachikuona vamwe vanotengota munhu ari anopenga kubadziropa. aiwa ndokusiyana kuti nhasi vanhu vanokwanisa kuzvionera kuzvisisira venga kuti zvakapira sei. So vatarira zvatanga tinazvo zuva ranhasi, ihurukuro yatanga tichiita tiri muno Marisape. Titsanangura vazhinji vanenge vachingobvunza kuti ndombonzwa kuti murume webhasikoro uyu anoita nezvei, ndiye watinaye muzuva ranhasi achititsanangurira kuti zvakamira sei. Tinokutenda ipapa, tinovimba kuti yasangana musvikano tinotevera, uye tinovimba zvekare kuti tichawana vamwe vanhu vanoda kubatsira pane zvamataura Ndinotenda nyangwe motorbike ndikaipiwa ingori motorbike saizvo ndinotanga kuifitira zvimwe zvinhu zvisipo zvikacha chinhu changu luxurious kufamba nacho. Saka zvoreva kuti vanenge vaida kumodifayirwa vari muno Marisape munogona kuvamodifayira kuita zvakanaka. Pane mubvunzo wandandakanganwa mudzimai. Ndanzwa muchitaura makaenda nebhasikoro riri kunyanyadzi. Makaenda kuBechnavu. Right. Kuenda kuBechnavu Bridge makatora mazuva mangani? Ndakatora mazuva mairi nekuti ndinoti ndikabva kuno kwaRusape ndinopinda Mamutare 1 day, ndinobva ndabuda 32 kilometers kuenda kunonzi Kudora Dombo kuseri kwedanga mvura ndokumusha kwandinobva ndokwendinorara. Then next morning ndobva ikoko Kudora ndo ndapinda Mamutare ndobva ndadzika Nyanyadzi kana kuti Bechnavu. Kana ndodzoka ndozvandinoita, ndikapinda Mamutare ndobva ndarara kumusha Kudora Dombo, then next day ndobva ndatowa. Rinochinja magiya here bhasikoro iri? Harichinje. Saka mukwidza meya munoita sei? Handinokwidza but tinenge tichisesera ari mhani. Aiwa, tinotenda baba, regai tione kuti chikamu chinotevera tinenge taane zvipi. Aiwa, maita basa nekuti panguva yekubotaura nemi. Aiwa, nini ndinokutenda isingaiti maita basa. Aiwa, zvakanaka. Ndatendawo. Wakayerodza ngoma iwewe.